Zviri sei sei guys for the people, ndadzoka zvakare nenhau dzakasara dzichitrenda zuro zuro. Aiwa, zvakaoma hazvo guys for the people. Mukaona ndati nya, it means ndinenge ndiri busy behind the scenes. Handakakuudzai kuti ndava full time bales and catering, kuzvirimwa, kuconstruction, kumasolar ikokoko, zvese zvezvo ndo zvataita. Saka zuro takati kumasite tichimboona zvinhu zvemasolar zvinenge zvichidiwa kuti zvinge zvichizoinstallwa. Ndo zvatati tichiita izvo, uyezve nekuita madelivery emhunga kune vamwe vanhu vakava vakabhatira kudhara. Saka vamwe vanhu vanenge vachibvunza bvunza yaya, because isusu toti kana uda mhunga yako, pay upfront, todhilivhera kumashure. Ndo maitira tichiita. Saka zuro ndo zvandakakwera ndichiita. Time yekuti ndizenge ndichisvika pano, ndichizonge ndichitaura hangu zvakasvika mumastreets, papasina. Ndakasvika ndakanyara, munozviona kana kuti kuface kwangu kuratidza kuti ndakanyara zingamboiti. Asi tichiri ipapo guys for the people, chikomana chiya Jani, ndo nhau yakanyanya kundinakidza iyoyo, kuti chikomana Jani chakazondoita inonzi save the live stream yachikomana Speed, nemhaka yekuti Speed paakahwa mudumbu, noti ndaasingazivi kuti zvekuti kana ukahwa mudumbu kuna vanhu vekumhiri uku hazvinyanyi kusvodedza, kuti munhu wakahwa mudumbu wakapotsa azviitira zvimwe zvinhu kuzvimesera, asi still hakuna munhu wakataura zvinhu zvakawanda wanda. Ndopakanhamwa kuva rich kwakanaka, vanhu vamwari, nekuti zvimwe zvinhu zvose zvinongotwa accept. Ambozviona manje. Tichibva ipapo, chikomana Jani ndokuchibva chatanga kusevha live stream chichitaura chita sei. Zvikana vanhu, chikomana Jani wasenga Africa, haasina kusenga Zimbabwe chote, kuti iyi ndo Zimbabwe yandasenga iyi. Wamirira zvakare Ethiopia, nekuti mukomana chiSpeed Jani, Speed weikoko uya waka asingagoni kuti achironga asingaoni kuti wanga ana translator. Hamozviona manje. Tochibvapo, wedu uyu chikomana Jani ichi ndo chakamiririra chakazo zvikana vanhu, wamiririra Africa yose. Africa yose ndo yamirigwa nani? Nachikomana Jani. Kada zvinhu zvakanaka. Aiwa, wakamiramira zvitatiti kureva nhema. Vamwe vakati wazoenda iko nekuda kwei, vamwe vakati ari mutransit kuinda kupi, kudzokera kuUK kwaanogara. Ndo pakazotanga vanhu kudhiga manje kuti chikomana Jani ichi zvokwadi chaimboita nezvei kare kese. Zvokwadi chikomana Jani chachinoratidza chakabhiridha zita racho kubva kare kuUK uku, nekuti mavhidhiyo akawanda akabuda akabuda aita zviya zvekunzi mainterview nemusikana anenge achiita sekuti hamene inonzi chii program yemakapozi rikati inonzi kudi iyoyo. Yobva ipapo obuda achimanya mugomo maanenge ari musnow muya chichinaya, kwete zvokusakana. Mwana uyu zvaachiomura mugomo, ndikati unoomera mugomo iye achifanira kunge achisenga zvokwadi Zimbabwe zvine Ethiopia neAfrica as a whole. Hamozviona manje. Zvikana vanhu, a imi moze here kuti vanhu tinongondosekana zvedu isusu maZimbabweans, asi kune dzimwe nyika vanhu vari kusapota wani chikomana uya uya Speed weikoko waka achinzi wakarwa nezvinhu uyu. Hapana munhu ari kumuseka. Sei maZimbabwe tichisekana kuti wakoniwa chirungu? Asi zvikana vanhu, aiwa, unogara here ikoko kunyika iyoyo yeEthiopia? Chirudzi chavo chavanonyora unochichihwa here kuti uzive kuti havasi kuseka? Nekuti vanenge vachitosekana mumapeji ikwavo ikoko hatisingazivi isusu. Hambozviona. Saka musafunga kuti havasi kusekana. Zvokutoti kutara kwatiri kuita kunoku, furetsi weikoko wakatokombozvawo song pamwe yekusvodedzwa kwani kwevanhu vanga vachiitwa ikoko. Uye vanhu vekoko kuEthiopia, mapurisa aizva vakomana, vanhu vaizhakwa zhakwa, nokuti ndakazoona mumwe uyu wakaenda akandozviintrodusa, wakati ini ndini best barber, anga ane vhudzi mukwende yanga anayo kuti achimopu zvacho chakangoti hurihurihuri kudai mukati mumusoro makemo. Wakakwevewa, vanhu vaMwari, zvikanzi hamusi moga muZimbabwe makazvita introduce, nekuEthiopia zviriko. Hamozviona. Wakandozviintroduce, akakweviwa nepolisi, zvikanzi wasungwa. Vanhu vakadii? Vanzi wandokandwa muchitokisi. We are not so sure nekuti hatizivi chirudzi cheikoko. Kanzi wandokanda, zvikanzi izvozvo zvokutozviintrodusa kuti ini ndini nhingi zvogona kungokusungisa futi. Imotorinana hamuna kusungiwa. Haimozviona manje. Ndati hanyika nedzimwe nenyika dzine zvadzowo. Vamwe kwakuti because pane peji randazosangana naro, mumwe mukadzi uri kuEthiopia, zvikanzi ndiri kufeela embarrassed nezvakaitika kuEthiopia. Zvokwadi kusvodedzwa, nekuti every time pandoda kuti ndione zvinhu zvedu zvekunyika yedu, ndohwakusvoda, ndohwakusvoda. Saka imwe nenyika inei, nekuti ivo zvikesevi zvavo zvavanonyora zviya zviya, zvikana vanhu Zimbabwe, vaZimbabweans vanoda, zvikanzi vanhu vekuEthiopia, kana musingadi kuti tione nyaya dzenyu, regai kunyora mitsara yamuri kunyora, nekuti vanonyora zvinhu zvinenge zvakaita zvimutswa tswere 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 zvavanenge vachinyora zviya zviya. Vanhu vanenge vachida kuhwa kuti vanhu vari kuti kudii mukati menyika iyoyo. Indoors zvei, ifamily, zvafana nesu isusu vanhu vakunongo vanenge vachitukanawo nechishona, veikoko vanenge vachitukanawo nechirudzi chavo. Hamuzviona manje. Tobva ipapo toinda panhau yekuti yakazonyanya kunetsa zuro wese, pamwe nanhasi ichagona kunetsa, handizi, nekuti bhudhi Mudiwa Hudhu vakabuda vakataura kuti, "Veduwe, mwana wauda anga agona hakechi aitwa brand ambassador wetourism." Vanhu vakatanga kuchinja nyaya, vakatanga kuita politicize, zvikanzi nema mazodai mazodai. Ndokuchibva Madam Boss vabudawo vakati, "Ah, muna anodeserva kuti timugarire paairport, timutambire zvokwadi." Maiwi, vanhu havana kuzvifarira, vanhu havana kuzvifarira zvachose. Vanhu vakapopoteketa kuvaresvei Madam Boss ava vari kutaura kuti timutambire munhu. Zvikanzi pose apapa paanga achiita zvinhu zvake, why musina mbofunga kuda kumutambira? Nemhaka yei mada kumutambira iko zvino? Zvikana vamwe munhu maakuda kuchizomupedza manje ushu, ndo zvamaakuda kuita, nekuti dambudzo riripo nderekuti muZimbabwe munhu wakangoti akakurira, vanhu vanoda kumutora kumisa pedo naye pese apa. Sei manga musingamutori kuisa pedo naye? Nekuti nhasi wazova nachikomana Speed, ndo pamaakuti toda kukutambira here kana kuti kwete? Sei makanga musingamurecognize? I don't know. Ndakazvimira kuti zvakaipa ika zvakashata kuda zvinobhusita iye. Vamwe vakati, "Aiwa, hazvigoni kuti zvibhusite chikomana Speed Jani, nekuti Speed Jani uri popular kubva kare, kubva ikoko kuUK kwavari uku unondori popular, unoacta, unodii." Izvi zvakaita zvekuuya kuZimbabwe, haatomborina zvakawanda zvaanotsvaka nazvo kuti anga ari mbiri. Mbiri yake wato international, nokuti haifaniri kuita local. Yes, zvelocal ndo zvamunogona kukovana muchiti huya, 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 asi zvechikomana Speed haatonidhi vanhu vanokumuti ita chakati chachakati. Kati, "Ah, hamene," nokuti ava veZimparks vakavati ngauye mukomana, kana asvika pai achingolenda kuti zhi mukati menyika ino yeZimbabwe, vakamumirira kuti agokwanisa kunge achivashanyira, vagowanikwa vachitaurirana pandofunga pamusoro pekuti vagoshandidzana, sezvo uri munhu unogona zvetourism achimaketa chiZimbabwe. Hamuzona, inini handizivi kuti chii chakaipa ipapo. Vanhu asi vari kuti makuda kutoita kepicha mwana iyeyeyo, makaa muchiregerei kuita sei kumutora pese apa? Handiziviwo. Saka ndo zvezvimwe zvinhu izvozvo. Budisita another days kwakuti hazvigoni, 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 regai mwana aite dhiri rake raanga achiita kuri achikomana super zedhajani. Ndisiri budisita another days ava vakapopota zvaMwari kuda kuTikTok kwavanga vachipopota uku vachiti regai mwana akadero. Makaa musingamuoni here pese apapa? Maakutanga kutaura zvinhu zvose kuti partnership yakati zvakati zvikati, muregei akadero. Macomedians hatina, hanzi tine chiko iwo mainfluencer hamuna here? Munongoita zvo zvamadhirama enyu here kudidi? Veduwe, nemunhu wawana mukana wekuti anga achitaura panguva ino kuti whoever anozviti influencer hausi influencer, nokuti hatina kuona huinfluencer hwako hwawakaita panguva yakauya chikomana Speed Jani. Kuda vanhu vawana mukana wekuti tombobhomba bhomba mawekera, nokuti vamwe vanhu vari kuti imi motidadira masocialites, munotidadira zingamboiti ikono, mozvihwa mongo yenyu inozvihwa kuti imi zvamunotiita ndo zvamakaitwa nachikomana Speed. Saka mune munhu uri kungowana nguva yake kuti ndoita mubhasho papi kuti zvokwadi zvisvike zvisvike, hatiziviwo, nemhaka yekuti izvozvi izvi kutaura kwatiri kuita vanhu vose vangova nemaopinion, asi vanhu vazhinji vari kuti siyanai nachikomana Speed Jani, nekuti chakauya netrend yayo yega isina mumwe munhu asingambogoni kutodi kuidaridza. Murege akadero, murege akadero. Vanhu ava tikati, "Ah, ina handizivi nekuda kwei vanhu vari kufungira kuti kuda vanhu vari kuda kushandisa chikomana Speed chemuno munyika ichi." Tobva ipapo toenda kuTikTok. Zvokwadi kuTikTok vanhu vari kubhebha nenhau yachisikana Taps. Ini sikana Tapiwa here uyuyuyu musikana uya wakaachibuda achiita zvamadhensi nadhenzero? Inini personally ndakazvimira, handizi kuti vaidanana nekuti vanga vasingadanani, ngati vaingoita zvamaTikTok vachiita sekuti icouple asisiri couple. Wakabuda kuzhe kwenyika zvakanaka, zvitozvitenda muchikomana Dhenzero. Ndokusara chikomana Dhenzero izvo zviri kubuda nesikana Mero. Hino pakuita ndofunga malive stream, kuna vanhu vaikomenda vachiti iwe chakati chakati. Saka ndofunga chisikana Mero ndokubva chatanga kuverenga makomende. Pakuverenga komende ndokutaura kuti ndiani unonzi Tapiwa panapa, unonzi musikana unonzi Tapiwa, who is Tapiwa? Maiwi, vakadzi vari kuTikTok vari kubhebha. Vari kubhebha kuTikTok, zvikanzi unotaura kuti ndiani unonzi chisikana Tapiwa, wakamira sani mwana waye hadenhani nevanhu, mwana wakazvinyararira uya, sei wadero? Zvikanzi kana waka achiverenga macomments mwana uyu, hamozviona. Hino paya vanhu vari kutotanga kumuti naye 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 naye. Hino vanhu vari kuti naye naye, kana nemari dzako hatina basa nazvo, wazodai wazodai. Ini musikana ndomuhwira urombo kuti hino nhai Mwari we, woita zvokudi iye musikana? Ndirini musikana yayo yaka nekuti ndini ndina Dhenzero, zvandiri ndina Dhenzero wakaane ex yake iyoyo. Kana vaka vachidanana, uriwe wapinda panguva iyi uchiziva kuti munhu wakaana ex, chirega kukomenda iroro zita remunhu uyu, ignore kuti ase usingazvizivi kuti ndizvo. Nokuti chichaitika ndechekuti every time iwe chisikana Mary, ini ndakazvimirira mashoko ari kubva muchikaryana, handikuziviwo zvangu, asi ndiri kuti vanhu havatomboregi kubvira vatongokutokona nenhau yechisikana Tapiwa. Ende ibva wangogara uchiziva kusvika amen kuti vanhu vachadii, vacharamba vachikutokonya. Hino iwe ukapindura kana kuti ukadii, uchagwadziwa nekuti vanhu vanonge vakutopinda mushangu dzaiye Tapiwa vacho, ngokuti vanomufarira musikana uyu. Vanimozviona woita sekuti nguva zhinji kudanana kana kuti kwamuri kuita nachikomana Dhenzero, watova neguilty. Iguilty yako yatopinda mukati meupenyu hwako. Nyange mukaendepi mukaendepi, mukabuda muchinakirwa, muita sei, unotongoiona comment iyoyo yokuti ari kupi, nekuti musikana uyu uyu wawakati "Who is Tapiwa?" haana musi pamwe waachambofa akataura kuti, "Who is Melody?" Nekuti iko nezvi vanhu vanenge vakuita sei, vakuita counter attack kwauriwo vachimiririra iye. Hambozviona manje. Saka kunyarara kwakanaka, nekuti uyu musikana uyu wakazvinyarara, haana mbonesana nemunhu, iwe hauna mbonesana naye, nekuti zvoita sekuti uri kumutokonya kana kuti kumusvotesa. Zvinovanhu zvakashata, unomozviona manje mumasa avanhu zvakashata kuti woda kusvotesa mwana wavamwe vanhu nekuti ndiwo ane mukomana iyeye. Ngatiti kana vanga vachidanana, hambozviona manje, nokuti chinhu chinonzi love chinogwadza ka, mwe unogwadza. Tiri kureva nhema, vasikana? Ilove kai, ialife you, saka inogwadza. Saka ndozvezvimwe zvinhu izvezvo zvanga zvichiitika izvozvo. Andikati ina hangu handizivi. Ukuwo vese tikanzo vakaramba kuti uko drainage system yakaita zvayakaita kumamvura iya yakaita seflood ku7 ukoko, iwo zviri under, ivo zviri under develop. Developer yakanzi ngaauye iye, ndofunga aita sei, anga achiona kuti ogadzirisa sei kuti pange pane drainage system ichidaridza mvura ichiinda kwainoinda. Kati ah, zvinhu zvakanaka. Ndosaka vanhu vachizohla kudi kutenga mastands emuHarare nani, munozviona manje. Saka guys, chichiri papo tiri kuti zvakare vese vanoda kuvakigwa vaivai, ndibatei. Vanoda kuisirwa masolar, vanoda kuisirwa maceiling, vanoda kuisirwa roof, vanoda kuitirwa brickwork, vanoda kuisirwa matiles, vanoda kudhrowa maplan, Washington aripo, vanoda kuisirwa madurawalls emapanels kana mabricks, tiriko zvakare. Tinouya guys, hatimboregi. Azvikutaura ndikuti handida kudza kuti zuro ndakahwerera ndichingokufamba up and down. Vanhu ndokutendai nekuita respond kumaadverts edu ati kunge tichisaiwaya, kuti muzive kuti hatisi kungomirira izvozvo zvekungoti kutaridza mastreets. Aiwa, tine mumwe mabasa kwatiri kutoita. Ezvikutaura kwatiri kuita, takamirirwa nevamwe kuti tinge tichiinda somewhere zvakare kundoona zvekuitika ikoko. From there tichingodaro everyday kusvika tambohwinawo kuti aiwa, uku takahwina, uku takahwina. Ndokuti mundione ndichimenyukirawo, ndokuti muchionawo ah, ah, kuti mwana uti kumuchengeta, mune mutonichengetewo papaya. Saka nekuda kwaizvo guys, ndongoti tichakubatai zvakare pachikamu chinotevera. Bye bye.